Nechitiko chinoshamisa chinobuda chiitaurwa panapa nevakomana the ruling party ZANU-PF mapatriots panhau yekuti mutungamiriri wenyika yeZimbabwe arikuda kuenda kunyika yeMozambique kuti anoinaugurata Daniel Chapo. Saka muda mashoko anobuda nyorwa panapa nevakomana vemuZim aya vakomana vanofambira nhau vanofambira nyaya noti wasubscribe like on the bell kuti muda pendo pavo vanobudisa this headline ramukona munyorwa richinzi ZANU-PF says is entering Mozambique for Chapo inauguration. Should we alert citizens? Question mark. ZANU-PF has announced it is soon entering Mozambique for Daniel Chapo's inauguration. Should we inform the citizens or keep quiet? Vanouya pahendo ZANU-PF patrols posted this picture of Daniel Chapo vachiti early January we are going to Mozambique for inauguration ceremony. Why don't you try stepping one foot into Mozambique today? We wish to see something. Do mashoko anobuda toka panapa nevakomana veZimbabwe vachiti aiwa mashoko arikutaurwa nemapatriots vachiti next year muna January vada kuenda kuinaugurata Daniel Chapo. Vari vachiti tikainforma macitizens, do you think kuti zvinopera mushe muchiona nekuti vakomana vekuMozambique vane zvimwe zvivindi zvekuti zvakasiyana nevanhu vekare vemunyika yeZimbabwe kuda kwokuti havatombobvumi kana kujairirwa kana kuitisiwa, vatosacrifice to lose their life vachiitira kuti the elected president akaisiwa nevakomana nebackdoor adhe vachiitira their own future kuti maaspirations avo afulfilike asakanganiswa nevakomana vanongoda zvavo kungoclinga onto power vachingodya kumusoro but macitizens achistruggle. Mashoko atoona kuti tiona kuti on the 21st tiona macourts achiwirirana achiti the outcome yakaitika pamapose akaitiwa munyika yeMozambique ndeyechokwadi. Tinoona kuti vakomana vanhu vari kuvaramba vachiti izvozvo hazvitombotimisi, tinotoita another 5 day strike iri kupera muzuva ramangwana yavakatanga on Monday vachiti we are not accepting your outcome. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu mudze mafunguro enyu, subscribe or like, and turn on the bell icon.